Matthew chapter 25, beginning to read from verse 14. Nokuti zvakafanana nomunhu akafamba rwendo rwokuenda kune imwe nyika, akadana varanda vake akavagowanisa zvinhu zvake zvaakanga anazvo. Mumwe muranda akamupa matarenda 5, mumwe akamupa 2, mumwe akamupa 1 chete. Akapa mumwe nomumwe zvinhu zvakafanirana namasimba ake, ndokubva aenda hake. Pakarepo uya akapiwa matarenda 5 akaenda kunoita mhindu nawo, akava nazve mamwe 5. Saizvozvo uya akapiwa 2 akava nawo mamwe 2. Asi uya akapiwa tarenda 1 chete akaenda akanocherera mari yatenzi wake iya pasi. Kuzoti kwapera nguva ndefu, tenzi wavaranda vaya akasvika akabvunzana navo pamusoro pezvinhu zviya zvaakasiya avapa. Muranda uya akapiwa matarenda 5 akauya nemamwe matarenda 5 achiti, tenzi makandipa matarenda 5, onai ndakawanazve mamwe 5.
tenzi wake ndokuti paari yekani varo muranda akatendeka pazvinhu zvishoma izvi ndichakuita mukuru pazvinhu zvizhinji. Pinda mumufaro watenzi wako. Uya akapiwa matarenda 2 akauyawo akati, tenzi makandipa matarenda 2, onai ndakawana zvimwe 2. Tenzi wake ndokuti kwaari, yekani varo muranda wakanaka akatendeka pazvinhu zvishoma ndichakuita mukuru pazvinhu zvizhinji.